Maid caught on camera allegedly mixing urine into employer's food. A Nigerian domestic worker has allegedly been filmed attempting to contaminate her employer's food with urine, sparking widespread outrage after the footage surfaced online. The incident has provoked intense concern across social media, particularly around household safety and the vetting of domestic workers. And the viral video shared on X by user at pep_box shows the maid being confronted while holding a bowl allegedly containing urine. And she appears visibly agitated as she's questioned on camera, though her motive remains unclear. And many believe the incident should be a wake-up call for families to do background checks, and also offer psychological support and rethink how domestic workers are managed. So wanted to also hear your take on this. What could have prompted her to do that? I think for me, we could then come up with different, reasons to then try get into her head and mind, but then it goes back to a person's heart. Kwazona wakutoita wi chero wapushwa skana wapushika kuti ndapushwa mamandireva vedwe, you have given me no choice. It goes back to your heart. No matter how, because so in any scenario, whether just different people, saka hanzosaita utsinye munhu anokubikira chikafu nekumuti anonyobvura keki munhu unozoti anohandla zvinhu zvako anobata toothbrush yako. So let's talk about it. Also when it comes to house helps, sometimes vamwe vanonzi vamwe vanonga vachitobata mushonga kuti vamwe vanotoisira vanhu. I've heard that. I thought that's so crazy kuti vanoisira mabhosi avo mupfuwira cheo amunoti nongo chinzi chii wokungoti angomusoftena kuti anotokufambira. Imagine kuti pfungwa dipinde mupfungwa dzamadam ava. I don't know, like I've heard that. So just different things. Or could it be revenge where munhu asikuendliwa mushe and akutodai so, but then also then going back to like, because these are the people that are in our homes and they're not strangers. We've opened our houses to them, right? And when it comes to the vetting process, how are we doing it? Do you do background checks? I think we've asked this before, because asimunhu kuti ari kunze munhu atori mukati, and kana usina unyatsowisisa munhu wapinda mupfungwa dzake kana kuti mwoyo make, and you can't sometimes. So what then should be done? Let's talk about it. 0772162651. Sister Lusanda, Sister Lee. Hi, good morning. How are you doing? I'm good. Yes, what's your take on this? Vatobatwa is bored in you. So you're actually thinking kuti taswabata nansi pamupesa apa tanga chichimbotya zvinhu zvakaita sei. Like you said, it goes back to moyo munhu, because munhu wese anokukanganisa kuri vanhu handiti munhu wese anokanganisirwa nepamwe vanhu vanonge vachitofunga kuti vari kugona vachitokukanganisira. So if you responding in that way, kwazonyatsokanganisa, but you can never vet munhu kusvika wamuziva, or most probably zvaaitirwa zvazomprompta kuti azoita zvekusanganisa uyu angasatambozviitirwa. So there is no precedence to check kuti paakambotukwa so ndo zvaakanoita. So you can't really vet munhu. Saka I'm thinking pamwe toisa makamera mba kuti umboona pfungwa dzemunhu, umboona pfungwa dzemunhu, because pamwe iye haatoziva kuti ndo zvaanoita until she oitirwa zvaanenge chiro also react in that way. Because vamwe vacho mareferals kai cousin kwauyi aiwa munhu anoshanda munhu okay, munhu anodii, but haasati amboitirwa zvawamuita kuti azoresponda in that way, unless atongoro munhu ane utsinye kuti anti vanoita mamudhu, anti vakatsiurwa vanoenda kunotswinya vana, but you understand. So you can never really vet munhu kusvika wamudzwisisa, kana even you wacho yourself, you don't know yourself well kuti wakazoitirwa chakati you respond. Ndizoitire zvangu Lewe chero wakatondibhowa kuti tizotora
Ndakamonyatsa kukuboa. No pane vanhu vanenge vakatoboa vanhu in life kuti uzonyatso because vanonisira vanhu zvinhu zvakasiyana-siyana, you know. Yes. Kuti munhu anditadzira, I think ndo witchcraft yoyo. Hayi zvimwe zvese atoo ma-accessories ekubatsira, but I think witchcraft inotangira ipapa. But having that idea to say kuti uye andiboa andigumbura and I'm gonna do something about it. Exactly. Ndichikuona uchitodya ndichizoti mune to bleach. Yes. Mune zvichiremember mwenye yatikambosheyiwa nabishop yekuti vaisvinira chikorobo. Waisvinira chikorobo musupu. Like makamera. Saka chiroka ndituka. Saka noichiti chiroka ndituka kana if I'm working for you chiroka ita rafu kadaita senchi kuti okay. Chakufiza anditi pamuchabuda toothbrush yenyu ndo andiri kukweshesa mubathroom. Ndekudi. So I guess my cameras, I guess, for us not to be so comfortable. Yes, tinogamuchira auntie, uncle, they're now part of the family, nekudi, but you can never be so sure of a person. Even your spouse or your child, Jay. My CCTV and usiku monitor akaitogara wakamagarira pascreen kudai, so paunongo suspect awo ende usavonyanyosira zvese kune like your whole life unopana vanhu vane upenyu hwavo kuti uri mumaoko medu, so kunyazonoti uyu kana kubasa kana kuchikafu kana bhayi, it's in my hands. Hanzi utsinge wakaita hake, but I think it goes as a lesson to the employer to treat people nicely, because kune vamwe vanhu vanoonererwa pavanhu. I don't want to lie. Okutonzwawo zvekare, I know kuti ana auntie vedu maids vanenge vakateerera as well. You can also hit us up on our WhatsApp platform kuti pane chingazokupusha here kuti usvike malevels iwayaya chii chakadaro, and nenyaya yekuti zviriko here zvokuti vamwe vanenge vakutoisa kutokusota chaiko, 0772162651. Hanzi chero maofisi mune muchitochengetedza basa muchibata zvinhu. Saka ivo vari kuchengetawo uri muofisi mavo. Ndo ofisi yavo. Zvinogona kudaro. And there's a statement that says, be nice to the person who has access to your toothbrush. So true. Anongoti mai hava akakutarisa kuti chivaona kuti apa munoda tea steering. Chidisina tea. Uyana drink. Kromedza wanzwa here. Ndokubvisa pano manje munhu anoita zvinhu nge asiri kuda handiti. Asika kana uchidaro wakanditeerera auntie weka. No, you're evil, you're a bad person. Exactly, you can't justify that. Kuisira shwa mate munhu kana kuti mudzingira urunga kana tea. Kromedza. Aisikupisa kati chidzasa kati. Man, no, it's okwera. I know it's got to end. Lewe. What to them office mind.